Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndinewo bhachi iro randakasiyirwa nababa vangu. Bhachi iri ndere kodro. So baba vangu vakati vanyanyisa kurwara, ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunovaona, even though I was still very young, because baba vangu vakafa apo pandainge ndichiri ne12 years. Ndakati ndasvika kuya, baba vakabva vazokumbira kuti hama dzavo dzose dzinge dzichizombobuda panze, ndokubva tazongosara tiri vaviri nababa. Baba vakabva vazondiudza kuti ndainge ndiine bhachi iro randainge ndichazopiwa nemukoma wavo bamukuru mushure mekunge ivo vazoshayika. Vakabva vanditi bhachi iri pose pandinenge ndaona kuti upenyu hunenge hwandikomera, ndo pandaifanira kuti ndinge ndichizopfeka bhachi racho iroro. Ndo zvandakabva ndazotanga kuita mukoma. So ndakabva ndatanga kuita mari, but now that I am married ndava kutanga kurota. Ndinorota baba vangu. Baba vangu vanotouya kwandiri, vanenge vaine rimwe zidish rinenge rakakura rezen'e. Saka vanobva vazouya vobva vazogadzika dhishi riya rezen'e, vobva vanditi mwanangu, tarira uone kuti mukati maro dhishi iri hamusisina kana ropa. Zvino ndinobva ndati, nhai baba, saka ropa racho ndoriwana kupi? Mazuva ekutanga ndaisirota baba vachindirakidza izvo zvavainge vachiita pavainge vachiri vapenyu. Vaipota vachiuraya mombe gore negore, vachiuraya mombe, then dhishi riya robva razara neropa. But baba ivo manje vakabva vazondirakidza kamufiro kacho kavakazoita, even though vainge vakazorwara for a very long time. But ndakatoona kutoti baba vakabva vazorumwa nenyoka. Nyoka iyi it's a spiritual snake, ndo yakavaruma iyoyo. Vakabva vazonditi mushure mekunge nyoka iyaya yaramba ichivaudza kuti yainge yaneta nekungonwa ropa remombe. Mushure mekunge nyoka yavaudza kuti yainge yaneta nekuramba ichingonwa ropa remombe, ivo vakabva vangoramba vachingoita nharo, vachingouraya mombe pagore kudzamara nyoka iyaya ichizovaruma. Saka apa vainge vachitondipa warning yekuti uri kufanira kuti unge uchichekeresa. Saka mazuva adarika awo ndakabva ndazoita zvivindi zvokuti, saka baba, kana muchiti nyoka iyi iri kuda kuti ndinge ndichichekeresa, ndinofanira kuti ndinge ndichichekeresa ani? Then ivo vakabva vazondirakidza pavana vangu, vakabva vazondirakidza umwe mwana wangu musikana, hanzi iye kana ndikangomuchekeresa ndichaita imwe mari kudarika mari iyo yandiinayo. Inini mukomana, I am a millionaire already, ende mari ndinayo. Saka ndakabva ndati kuna baba, mari ndagara ndinayo baba, saka there is no need yekuti munge muchindiudza kuti ndinofanira kuti ndirambe ndichingoita mari nekuti I am living a comfortable life. Baba vakabva vati mari yose iyo yandiinayo, yose mari yandakawana kuburikidza nebhachi riya ravakandisira, kana kuri kunzi ndikatadza kuita izvo zvavakandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita, zvinoreva izvo kuti mari yose ichangotsakatika, mabhizinesis angu ose achangobroka, then ndobva ndazova murombo. Ende ivo vanonditi kuhope, kunyangwe ukava murombo, nyoka iyi mwanangu, iyo zvainenge yataura ndo zvainenge ichida. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi bhachi iroro, kunyange pandakawana basa without any experience, ndakaenda kuinterview kwacho ndakapfeka bhachi iroro. Even patainge takamira pagedhi, vanhu vaitoshamisika kuti ko mufana uyu akapfeka zibhachi rakasakara kudai, ko haufa. But hanzi ndini ndakazotowana basa pakambani iyoyo. Ndo zvandaita zvekare pose pandinenge ndichiita mabusiness dealings angu, ndaita ndakapfeka bhachi. Nanhasi uno hanzi zvandiri kuno kuSouth Africa bhachi iri ndinaro. Pakaipa.
regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera icontinuation yenyaya iyaiya yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vaiti vakaedza kuromba but Mwari vakati no. Hanzi ndakabva ndabuda muZim ndikauya kuno kuCape Town, ndikati ndiko kwandakanzwa kuti kune shasha. Saka muarea mandaigara maiva nen'anga. N'anga iyi yainge ichibva kuSwaziland. Ndakabva ndaenda ikoko, akabva ati zvitete izvi zvatakuita panapa, dakukupa mushonga. Akabva azondipa zidende, then mukati medende akati usatarisa, akati unoshandisa kamunzwa kenungu, obva wazodhipa uchitora mafuta arimo uchizora kana uchida kufamba. Kazviita hazvina kuita, hapana chakabuda. Munhu aitonzi ane masimba, vanhu vachitoya nedzimotikari kwaari, but kwandiri it did not even work. Ndakaita 2 months hapana chakabuda. Ndakadzokera ndikati hazvisi kushanda izvi, ndikati ndava kusiya izvi. Zvakaitika muna 2016 ndakabva ndazojoina Satanism. Saka ndakataura nemumwe mudhara, ndainge ndakanzwa kuti mudhara iyeye ainge ari musatanist, aiwanzokuuya mulaini medu kuzotora mukadzi. So ndakataura naye, akanditi nhamba dzemunhu uyu, taura naye. So ndakabva ndafonera munhu uya akati kwira unge uchiuya kuno kuti kuone. Ndakabva ndaenda, ndasvika kuya ndakabva ndanzi tinotanga takuvheneka kuti tinge tichiona kuti iwewe uri sei. Saka zvakaitika, to my surprise, handiti munoona jira riya resatanic symbol rine chistar asi chakatarisa pasi chine chiraundi, ndo jira raakatora rered ndokubva aisa pasi, bva atora rewhite ndokubva azoisa pamusoro. Ndokubva ati kwandiri chipfugama, akabva azondibvunza zita nedate of birth. Pandakataura iye akatanga kutaura zvandainge ndisinganzwi, akatarisana nejira riya. Akapfugama akajamba akati, this fire, you are not going to have money in your life. Akabva ati buda muno totaura tava panze. Ndokubva tazobuda paya. Mushure mekunge tabuda, pane mhuka yaakataura kuti ndo yandinofanira kugezwa neropa remhuka iyoyo. Ndikati handiizivi. Zvikanzi pane munhu anouraya mhuka idzodzo, unouya Saturday tokugeza toenda newe kutemple kwedu kuCape Town. Saka akaita call achitotaura nemunhu wacho. Munhu wacho ainge ari muNigerian. Akandibvunza kana ndaiva nemari, ndikati handina. Vakanditi no problem, asi huya kana ne10 rand zvayo, just something chabva muhomwe mako. Then Friday ndakabva ndazorota hope, that same guy tichifamba kuenda kutemple. Ndakaona muine vanhu but paiva nemachairs, but paiva ne2 machairs ainge asina vanhu. Then pakati paiva napriest vainge vasina kupfeka. Vanhu ava vainge vasina kupfeka. Izvi ndaizvirota. Ende paiva nevarume pamberi pedu, ende paiva nemabowls aita kunge ainge ari edu. Ndakatarisa ndikaona kuti mainge muine ropa. Ndikabva ndanzi ropa, ndikabva ndaramba kunwa. Saka vose vanwa vakabva vanditarisa, ndikatarisa pasi, ndikabva ndatanga kutiza. Vakanditevera vese, ndikaramba ndichimhanya, ndikacrossa bridge, ndikazomutswa nefoni. Ndakatota muviri wangu wose, murume uyo achifona achiti your parcel is here, unosvika nguvai. Ndakangoti it is okay, ndikabvisa line nekutorasa, zvikabva zvatovharana. Saka ndakazoona kuti unenge usina kunzi iwewe ucharomba. Tumidzira zvekare rimwe voice note vachiti ivo vane imwe nyaya iyo yavainge vasiyirira. Zvikanzi ye mukomana pane imwe nyaya iyo yandanga ndakanganwa. Izvi zvakaitika last year. Saka last year ndakabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiita zvegoridhe. Ndikabva ndati let me try kuti ndinge ndichirombera gold. Ndakabva ndazoenda kuMozambique. Ndakati ndaenda kuMozambique kuya, ndakabva ndazoti ndainge ndichida mushonga welucky. Saka kuMozambique mushonga uyu welucky pane umwe uyo wavanoti sorte. Saka spelling yacho inenge ina r. Ndakati ndaenda kuya ndikabva ndazobvunzwa kunzi ndainge ndichida gamba here kana kuti ndainge ndichida mushonga iwoyo wacho unonzi sorte wegood luck. Pandakangonzwa zvichinzi painge pachifanira kuti ndinge ndichizopiwa
gamba ndikabva ndati chikwamboka ichi, ndikabva ndati kwete, ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizotora hangu mushonga iwoyo wesorte wegood luck. Ndakabva ndapiwa mushonga uya ndokubva ndazodzoka nawo mushonga uyu kuZim. Ndakachajwa $100 saka ndakabva ndazotora mushonga uya but mushonga uyu ndakangogara nawo for only 1 month. Ndakabva ndazotanga kushanda. Ndakati ndatanga kushanda kudaro then chikwama changu chakabva chazobiwa, icho chainge chine mushonga wacho iwoyo wesorte. Mukati mechikwama mainge muine $16 then zvose izvozvo zvikabva zvazobiwa. Pandakaona kuti wallet iya umo mainge muine mushonga wacho, wallet chacho yainge yabiwa, ndakabva ndazodzokera kuya zvikanzi wakatyora mhiko. Ndikati hau, zvikanzi wakabata mukadzi uine mushonga muhomwe. Ndikati but you did not tell me. Zvikanzi ndakakuudza. Saka munongoziva kuti kana padai n'anga dzinoita hasha, yet painge pasina kana change yandainge ndaona. Ndikati regedzai ndinge ndichinyarara. Ndikanzi ripa $100. Ndikati okay, ndichadzoka hangu. Ndiri kwamutoko kuya ndikati let me try for the last time ndipiwe gamba regold, since gold it is quick money. Ndikaenda kuya ndikapiwa gamba chikwambo chaicho for free. Ndikanzi unouya nemari yauchawana after 2 weeks. Mhiko dzacho ndakanzi number 1 unogeza ka 1 per week. Mukadzi wako iyeye 1, no side chicks. Zvikanzi no fighting, if you fight pakangoita ropa rinodeuka chete watochekeresa. Ndakadziona dziri simple. Zvikanzi uchisvika usaise pamba, unosiya dumwa iri kusango wozotora kuseni usina kurara nemukadzi. Ogeza mushonga uyo wandakapiwa pamwe chete nedumwa racho. Ndichisvika kumba ndakaita saizvozvo, but nemukadzi takanetsana usiku hwose achida bonde. Daita kunge munhu akagarwa chaiko, but inini ndakashinga kuramba. Ndipo paakazondiudza kuti uri kunditambudzireiko, ana nhengenhenge vanondinyenga asi ndinoramba cause ndiri mukadzi wemunhu ari married. Saka izvi zvinorevei? Wapedza 2 days usipo wodzoka uchiti mangwana ndoda kubuda for a week without us having sex. Hakuna musha wakadai kuti ndimuudze zvakandiremera. Achimuka makuseni akarongedza twake akaenda kumba kwavo. Ndikati how come? Saka ndichadii? Yet ndainge ndakanzi no sex with a stranger. Mukadzi wauyi naye iyeye ndiyeye. Yet mukadzi aenda. Ndakanodzosera mushonga ndikatora mukadzi tikagarisana. Ndikatanga kunamata. Inini zvekuromba zvakaramba. Handizivi kuti ndimwari here oro ndezvedzinza, but kuti nditi ndezvedzinza yet variko mudzinza vakatubata-bata apa vasina kana chavainacho. Ndakarambwa nemushonga ini. Notify me when you have posted. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vakanditumidzira voice note ravo. Saka kune vaya vanenge vachiti hey, toda kuromba. Zvimwe zvacho unokwanisa kutoromba guys, but mukuromba umu zvobva zvatokuramba. Kana kutoti unokwanisa kutochekeresa zvobva zvatoramba. Kana makambofamba-fambawo muchizamawo kuti munge muchiromba, you can also bring your messages, then ndobva ndazoposta ma-messages enyu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukomanachi, please post for me per deep secrets and confessions. I am 27 years old female. I am a single mom of 1. Weduwe ndanzwa nekupinda nekubuda relationships akasiyana-siyana. I want to find my person and settle down like other girls of my age. But it seems as if I am cursed, not only me but every girl in my family. Even our mothers were single, mothers with no basic education, no jobs. I am the only female with at least 5 O levels, but ndakashaya mari to further my studies. And when it comes to work, after a long prayer and fasting, I'll get something, but it won't last. I'll be experiencing ill treatment at work, and I am usually hated by those around me. I believe that I am a beautiful woman, and I am of noble character. Before I met the father of my child, I had protected my virginity till I was 21, when the father of my child had promised to marry me.
but all of that, it went in vain mysteriously. I brought my story here because I need your help. Kana paine anoziva anyone wechivanhu who can deliver us from this dark cloud, please respond and I will follow up with the comments. I am tired of this life and ndiri kuona kuti this life is now pushing me into being someone that I never imagined I would be. At the same time, I need deliverance from this because I don't want my child to go through what I have gone through. I have suffered a lot. Zvimwe zvacho I can't even narrate. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini nefriend yangu, we used to share like almost each and everything. Taitongo share everything until one day when I saw her walking with my boyfriend. Ndakabva ndarwadziwa because iye ainge achiziva mamwe masecrets angu. Saka after that takabva tatanga kunetsana neboyfriend yangu. Mukoma handidi kukunyeperai. Ndakabva ndazoenda kune vamwe gogo vandaingonzwa zvichinzi gogo ava ing'anga. Ndasvika kwekwe ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira kuti ndinge ndichizoroya shamwari yangu. Saka shamwari yangu uyu mukoma at that time iye ainge asati ava nemwana. Inini already ndainge ndava nemwana wangu because ndakamitisiwa ndichiri form 3. Until right now shamwari yangu uyu kana mwana haatomborina yet akaroorwa 3 times. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa, my best friends.